musandinetsa. Ndini mai venyu here, hansiri ndakauraya mai venyu. Hamufani kuzonyanyisa kundinetsa stereki. Chitodzikama, chitomwa zvakanaka, uchinatsodzikama, kwete kuita fanike nini. Ndini ndakaita kuti. Iyo. Mirai. Imwa zvakanaka. Imwe usinganyanyoite ungati. Nai. Atwezi ukada kunetsa ndozvirega. Ita mbichana. Iyo. Urutosvipa. Tobuditsa rimi. Sandokubatsira sei mai? Urutosvipa. Shamwari, ina handimbokunyengerere shamwari. Utongobatsirawo. Haisi mhosva yangu. Ndozvinoitwa. Kwete zvikuita umwe wako unofanira kumuudza kuti haina handisi. Asi matodzana. Oi. Oka. Zvavari kuramba vese. Onai zvaita. Onai zvakakuzviita. Iwe, unoda kuti inini ndizonzi ndini ndakakuuraya panapa. Zvakaoma kuchengeta nherera wakomana. Onai ndo mamwe mashoko anenge achitaurwa nevanhu. Upenyu hwenherera hwakaoma. Upenyu hwenherera hwakaoma. Unotoshaura kuti munhu ari zviri kutaurirwei zvese izvozvizvi. Ndini ndakauraya mai vako, ndini ndakadii, zvese izvozvo unoshaura kuti zvine zvichitaurirwei. Kana musingazvigoneka munorega muipa vamwe voita. Kwete kuda kugamuchira kuti ndinozvikwanisa, wotora nherera dziya wakudzinye chikafu, wotora nherera dziya wakutaura zvakawanda, wakushungurudza nherera. Zvokuti kuti mwana anotoshaura kuti imhosva here kufirwa kwandakaita. Izvezvi totori nawo mwana wakakura upenyu ihwohwo, vachishungurudzwa, vachiudzwa mashoko ekuti vaitoshaura kuti ko zviri kubva kupi. Vaitoshayiwa kutoti zviri kubva kupi. So my advice chandiri kutongodzidzawo hangu, learn bata zvakanaka nherera dzaunenge wasiyirwa dziya. Learnwo kudzibata zvakanaka. Hakuna anosarudza kufirwa. Mofunga kuti itwotwo twakasarudzawo kufirwa namai itwotwo tumbwana neto. Kana vana ivavo vamuri kuchengeta, ofunga kuti akasarudza kufirwa namai. Haana kusarudza. It's not by choice. Zvinhu zvakatongoitikawo nekuda kwenguva yaMwari. So ndingokurudzirawo kuti tisadaro handiti. Let's show love kunherera. Vana vakafirwa, vana vamukoma, vana vehanzvadzi, vana vemurume wako vauri kutogara navo vakafirwa namai vavo. Chingotry by all means. Ndoiziva kuti hatigoni, vachizamawo nekuzvidzorawo mashoko ekutaura. Worega kutaura mashoko ekuti mwana anosvika pakushungurudzika pakufunga kuti mai nechavakafira. Womuradzawo love. Sezvo zvizvi zvatiri kutongoita. Titongoradzawo love. Uchimunyengetedzawo kana asingadewo chikafu ichocho haadye, mutsvagirewo zvaanodya. Mushe idya zvako. Good. Komwawo zvakanaka saizvozvi. Kachinatsomwawo zvakanaka. Kwete kuita ungati mhosva. Vazukuru vaSmola vanotoda love. Saizvozvo onai. Kakudyawo zvakanaka. Mbichana. Kwete kuita seuchamukachidza. Wadzidzei kubva pakuchengeta nherera. Much love and God bless you.